Right. Yes. Takade rubuda. Gokwe ndena kareba manje. Kareba. Ndiwo kareba. Ndinaleba. Azvikazira checho unoitika chite yakadeo so. Guys, amira chimbombirira vanhu vatange vawanda. Hey people. Ita hey. People. Chita hey people. People. Ita. People. Iwatu wa morosewe. Jimorosa watu nonzaniwe. Ambesta chimorosa vantatu hey muri sei? Yeah, we say Muri bwere. people. Uyu da kuuya chiuya upinde o. Chimorosa ita hello. Bye. Guys, tiri kugokwe amana chimbomorosa tusangana baba. Baba morosa vanita izvisi. Makadi kwese uko panonde pachangamire ndo vachangamire ne muri yavo yose yamuri kuona iyi. Right. Inozi gogo Changamire tine muri yangu pano tiri kuno kugokwe kwa Taruzeza Chief Njelele mhoro imese kunyika dzose. Ameni. Kwazwai ava ndi Mr. Guinea Fowl Zimbabwe vari kutaura muchengeti wehanga wepagokwe #manugavave tiripo 33. Hello guys. Hello guys, don't mind my voice. Ndine flu. Ndini murora wa kwekugavawe from South Africa. Hi. Hello guys, ndikwasu. Sekuru pachangamire. Ndikufara kuite project nevazukuru vangu. Zviri sei kwese kwamuri uko? Halo nditeta vazitetezi guru rekwachangamire ndo tete Joy vacho vari pano muri sei guys. Halo tiri pano pagokwe under Taruzeza village Chief Njelele. Halo guys. Ko Diamond waindepi zvaiuya kunewo usaita sekera Diamond wakumafriziti uko. Diamond uya ruko uyo. Diamond uya kuno chiuya umorose vanhu vose 200 vakangokubokola isu vanhu vekwaikira makatsvuka vedu we titarisaiwo ini kwaye kugokwe kuno takasara tina kusara isu asi vari kuzviramba asi vanhu vanoti vanhu vegokwe vakasara tina varamba guys takuda kudzokera mana ndikuhwa kufara chimurosa vanhu samwafisitiramwe taurei dzudzi lele hai vanhu nonzi trust moyo ndibilida timamira iwewe unogarepi? inini ndogara kwaTaruzeza kwamatanda. Kuunoita ngone accent yendebele unobva kundekubulawayo? Inini ndobva kusembele kumkai. Ndekupiko? Kumandebele uko. Kuno kusaka kwatamalini kunoko kuno ndiwe nebasa wakhala kubasa but yonogara kubulawayo ndogara kusembele kunkai tukupiko matebeleni saka ndima katomdanaka uya kuno saka ukapedza basa wadzokera? Ndikapedza basa ndodzokera. Wakauya nani kuno? Ndakauya nemuzukuru wangu Changamire. Alright. Mhorisa mandebele people zviri linjani? Salobonani linjani lapho kanjani abantu? Uthini? Ungapi? Ngomatanda wonke ofuna ukubakelwa emutrust moyo inamba zami ngu0788230776. Hayi asiwewe mina waunopa vanhu ava indangona chinhu icho asi ndaona zvinhu zvaunovaka kaini kukana ukavaka zvimwe zvinozonzi chero wakapa munhu namba zviripi zvimwe zvakavaka? Chipi? Kumaraini iko pane dzimwe dzandakavaka. Suspect. Suspect. Saka hanzi chi ndiana ndambotara mashoko chimbotaura imwe mashoko ekukurudziro. Tinokurudzira kuti kana uri pamusha usangogara. Tinopfuwa mombe, tinopfuwa huku, mbudzi nehwaya zvipo. Saka magarukuni. Saka usava munhu unongorida nokudla nyama kunhamo. Pfuwawo nhombe nyama ipere. Tinokurudzira vari kumataundi munoita nyama dzokutenga 1 kg. Isu tinouraya zingarukuni todya moyo kusvikira wamira.
zaka zvose zviriko hati vakei misha hatigadzire izvozvo tiri kutotangawo kuvaka tine shungu dzokugadzirisavo kuti tibvise taundi iuye kumusha tine varoora vakawanda vasingadi kuya kumusha uchinzi handidi kuya kuruzevha kune nhamo nhamo ndiwo unotoidana asi isu toda kubvisa nhamo toda kugadzirisa zvose zvamaona izvi toda kugadzirisa kuti zvisava nedifferent kutaundi nekupi nekumusha tinoonawo matv machanel ose tinawo amen vakashutura guys ndikakudzai kuti zvodi vashutura tamuka makuseseni by the way takasvika kuno kune zuro kuma11 takazosvika panapa indochiona my sister avava vakauya kuzotitambira nevayo nemugedha uyu kune munhu wavhunzwa kuti wakawana here ndinomunga ndiwe une mudzimai here Undoi asina kuwana uyo une mudzimai waona kuti hauna ndazviona 400 people wasi uya utani vanhu hanzi wakaroora here sandarora iwe taura shuwa kutsvaga ini kutsvaga vanhu vanokutsvaga usese kusikana vaiwe chiri pakutsvaga zvangu sandawana ndio nhema idzi hana kuwana hana ndiri tete vake hana kuwana unoda mwana wanza dzakuri pano ndoda musavadha anoenda kuchechi nice saka iwe unoda munhu anogona kuimba kusavadha asi munhu iwe make sure unorespecta family because family ine maethics akasiyana mamwe maethics amunofungira zvinhu zvavo zviri united kwete zvekuseka united we stand ndo zvavanoita we fall havatombodi ende ukaona uyu mudzimai uyuyuyu musasiko yeyuyu wamunoona anotaura shona iyeyuyu vataura nawe vaudze kuti wakafamba sei ndakauya ndine gore ndiri panapa kumusha ndakadzokera kusouth africa maybe from me kunoona vabereki vangu then ndatodzoka futi kuzogara hangu because panapa kune mabhizinesi akawanda and kune mari so ava vari kugara kudhorobha so like sekuru akataura kati vanga vanga titore dhorobha tiendese kumusha manje ke ngoku inini ndikuita izvozvo ndingamira nokuti kuti murume andivakere inini varume wenyu ivo muri kugara navo ikoko vachafa wedwe vachagwara vachagurika magumbo kumatsakiwayo uri kuona so its better uye panapa kumusha uche mabhizinesi wako ini ndinoxhosa ini ndiyathetha bethunane nendivha so ndatenda hangu mimi sei musingasekereri mudzimai achitaura name why are you always serious ndikufunga kuti vanhu vari apa ngavasubscribe pachannel yedu aiwa musamo aiwa ndizvo sekereri bhebhi renyu richitaura goda inonzi chikoekera uyu uri apa nchamukuvadza youtube channel yedu inonzi Mr. Guinea aiwa una maketa hadzizambi wai usingasekereri mudzimai wako achitaura anotaura mashoko akanaka wani hanzi uchavhunika makumbo iwe zvinotaurwa ndizvo chaizvo zvavari kutaura ndizvo chaizvo kuti vanhu havafaniri kugara mumadhorobha vanhu ngavauye kumusha vavake kumamisha nguva yekusvika pakukura inosvika nguva iyoyo saka kana usina musha unoshaya kwekuenda kumusha kwakanaka hakubhadharo rendi gadheni marionapo tinongotema madomasi kutauni huku madziona tinongogura musoro totoita sei totodya nyama chimbomira iwewo usati iko zvinoda kuti tichiverenga macomments usekerere macomments emukadzi wako we love our makoti Masasko ahoy, love you Makoti. I love you our wife. Makoti for the people. Siyakuva. What? She's trying, hey. South Africa ahoy pa Zimbabwe ipapo. Doroba. Masavada paita budi pano. Guys, kunonakidza guys. Huku hanzi tione huku taita iri video. Vane zvakawanda, vane huku, vane hanga, vane mamishini, vane masola. Ipata papantonge pa hotel guys. That's the truth. Andisuda kunyebera, andisi kuda kuwa big up because varipo. Pato ri pa hotel in general. Osaka ndosakanzi come here.
Takauya zuro memwe kuti fu tichisvika takamirirwa panonzi paEmpress. Takasvika takamirirwa paEmpress nauyu navava nauyu budhi ava ndo vakatimirira. Ava ndo kuchizomuka ava ndo zvandazovaonawo nhasi avava. Then baba vakamukawo zuro tikafidhiwa izvozvizvi tahwa kana tizotoda kudzokera here hanzi makoti welcome Uyaiti Museka wani. hatimboimba iye kusavadha runotifadza runonasenzira runoita titerere nekuwa nemutsa mwairuna tiri wana wake mwarirudo tifanane naye rudo runo tifadza runonasenzira runoita titerere nekuwa nemutsa. imechenda mukati imwe sangu iwe ndokuzere itso itso iwe cheka iwe heka iwe heka iwe tarisai kunaini ipapo miraitone cheka ndinomira kuna Jesu ndiye nomboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu chirangano chake icho nechisidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye nomboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu mudani auye wose apo anenge ouya iwe 600 people hande chaka ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye nomboneyo yangu zvimwe ndichanyura heka uyobatisa mwani bopurudzo ndiripo Kungoshiwande iwe. Iyi sister yani yanzania yawasu. Mona vanhu vacho vakeda, uyu mukeda wozvakare. Ndiwe unanzwa kuti uliza eseti.
Ukabuda mangani? 6. Krisi. Vatete vacho ndio anoshoda. Tinogona nditi. Sakabuda nema A. Oh. Chipopa mai wokupesera unofara futi. Basabada muri kwero kundairo. Sindera baba. Basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba. Basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba. Basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba, basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba, basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba, basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba, basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba, basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba, basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba, basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba, basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba, basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba, basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Sindera baba, basa kuita. Tipano tenzi nditume ndinomanya sekate. Morosai mose. Seventh Day Adventist Church. Tiri pano na Sister Shero. Vanga vauya kuzotikurudzira munharaunda medu. Mune nherera nevamwewo vakangodaro doro vanorwara. Tanzwa kufara nekuti Sister Shero vatikurudzira munharaunda medu, vatikurudzira vakanoonawo kwatinofamba tichiita basa raMwari. Ndinoti mese vanhu veSeventh Day hatifambei munharaunda tichiona vamwe vedu vari kutambudzika munharaunda imomo, tisangoone dzemudanga chete asi tionewo munharaunda yakatitenderedza. Ndokutaura kwangu masikatano. Ndini Gogo Changamire. Tichiwedzera ipapo toda kutenda na Sister Shero, ngativaomberere maoko. Taitafunga tanouya kuGokwe kuno kuzotikurudzira vachionawo vanhu vari kuno kune makesisi ari kuno. Asi da kutenda na Sister Shero vakakwanisa vakaita rudo rwavo kuti vasvike. Panapo vakasvika na 11:30 dzeusiku ndozavakasvika pano nokuti nzira yekuno yakashata. Toda kutenda nerudo rwakadai dai kungowanikwa kumhuri yeZimbabwe. Sesuwo tingozamawo nepatinokwanisa napa asi dzimwe nguva todi tokundikana. Saka chingotikurudziro changu kuti mazuva ekupedzisira akadai hatizuti Jesu anouya rini, ngatiitiranei rudo. Tichiti ameni nemaoko kuna Sister Shero. Tokutenda ekupedzisira sekuru. Tinotenda na Sister Shero vatishanyira vaita rudo. Tinotenda mukati meBhaibheri Mwari unotaura achitizo unofanira kuva nengoni kuna vamwe, bhozi ukaita ngoni unenge wabhenga. Saka kana iwe wakuda kunzwizwa ngoni naMwari unotasa kwawakabhenga kuti kune vamwe here wakamboitira ngoni. Saka sisi vauya naBhuti Diamond vakatendera vachiona zvirema nevanoshayiwa vachitaurawo navo chichiri kunetsa chii. Vatendera nharaunda yese, hatisarudzi
kuti uyu unopinda chechi uyu apindi chechi, nokuti Mwari akavinga vose vasingapindi chechi. Saka tinotenda norudo rwakadero avaramba achidero neZimbabwe yose. Tibatsirewo patinoona, muchavona zvirema zvatichibatsirana nazvo, muzotibatsirawo kune vanowana chavanenge vawana. Ndatenda hangu. Mandebvu. Imi vamupostora. Mandebvu. Tinoda kutenda Sister Shero nerudo rwenyu, maratidza mweya wakanga uri muna Kristu. Matenderera mukaona zviri munharaunda muno, matisirawo chitsvambe kuti patakagara tisangozvifungire inini kuti zvangu hangu inini kwangu. Tive vanhu vanokoverana zvishoma zvatinazvo. Sister, Mwari akuitire zvakanaka nebasa ramunobata. Harisi basa riri nyore rekutenderera. Munosiya zvakawanda zvamunofanira kunge muchibatikana nazvo, muchibatikana nekutenderera, muchiona vanhu vanoshipika vanoda rubatsiro. Kune vanoda kukubatsira, Sister Shero varipo, namba munodziziva, channel munoiziva, vatenderera vakasiya vatibatira basa. Tinotenda Sister Shero, musaitire kuno kuGokwe chete. Zimbabwe yakakura. Tendererai, Mwari ngaatapudze, Mwari ngaawedzere pamatapudza ipapo. Mashandisa fiwo, mukashandisa mari, dei Mwari angakubatsirai nebasa ramuri kubata. Ndozvaita Kristu, kutenderera, achiporesa nekusimudza vaikoniwa kufamba. Mwari akuitirei zvakanaka, Sister Shero. Pomufamba tinokunamatira kuti mufambe zvakanaka. Mwari akukomborere pabasa renyu. Wasuwo. Tinoda kutenda Sister Shero nebasa raari kubata. Tinongotenda nerudo rwavo rwaanoita mukati meZimbabwe ino. Nezuro ndaanisikafungiri kuti vanosvika kuno. Nekuti taimu dzavakasvika late. Takavamirira ende rodhi yavanga vachifamba yakaipa chaizvo. Yachingoti apa munhu uchangoti hainugwa handichadini, handichaendi. Saka tinongotenda rudo rwenyu, murambe makadaro Mwari akuitire. Last words, Makoti. Tinotenda hedu, tinotenda Sister arambe akadaro. Murora uyu guys munhu wakutotaka nzipe mvura ndomanya kutokrosa kudai cross country. Ndaisika ndaitongwa pamwe ndoona kangova tasikati handidandi. Unoteerera zina mboiti. Saka musazozvita pamusoro vanhu ndojuda ndadza nhasi. Kuti unochizviti apapa sika mfana kudai. Unotoona achimanya chigeza. Tatogezwa maoko kai papa nawe baba. Kugezeswa chaiko. Ndo zvaitika bando zvienda. Iya, uda kutaura. Uye utaura. Chiuye. Takamusvika achiverenga mabhuku, mwana akabata bhuku riri mumuromo kudai uyu anonyara. Chitaura unonzani chizenza femwoyo. Tinotenda Sister mafambiro akaita muzvibhedhlera nenzvimbo dzakawanda dzinorava mabhemba. Saka Mwari akatukamira darike embrace kusvika pano akasvika wandarara nagoni masvikirawo. Amen. Totenda munhu wese ataura muchada kuti bhabhai guys. Taura woda kuti kudi chiudza vanhu zvaunoda, vaudze kuti wanga wachidyi ngwachidyi. Saka uda kuudza shamwari yako yaya kuti kudi Mabasira mewako. danziitira vanhu vhesi chitasa Mapisa rema utaurise ambesa. Simudza musoro sisi. Chiita mapisa rema yako. Kusana kwanzeswa akakomborerwa munasingafambi panerangana vakaipa usingamiri panzira yavatatu sengagari panegara vadadi asi unofara murayiro waJehovha nafungisisa murayiro wake masikati nausiku uchafanana nemuti wakasimba dzemvura ndakashowa nenguva yamashizha avata chinhu chipi nechipi chakatendeka vakaipa vana kudaro asi akafanana nemuti sivapesine mhepo naizvozvo vakaipa vangavire padhuze vatadzi pamwe vakarohwa nokuti Jehovha senzira yavanhu asi nzira yavakaipa ichaparadzwa. Uyu wakashita uyu nevanhu wakadzidza shona vesa vaya vanoti mwana wangu hafani kudzidza shona uyu wakaidzidza kusvika izvozvi wongovhuna achinda kudero waona nevavava vakoma vava tuya mutaure pane vava vakoma hanzi unonzani nonzani Shana mangwenya. Shana mangwenya chitaura unoda kutaura kuti kudi shamwari yako aripi nashoni Tamoro shoni.
Ita baba ishona. Baba ishona. Uya. Guys, cheka. What are you?